Uyo mufana uyo wekuraya maid uyo mufana uyo unofana kupinda mukati. Unofana kuwandira mukati nekuti zvaakaita izvezvo hazviitwi nezera rake. Zera rake tinotarisira kuti mwana uchitori kuchikoro uchiri kutozviitira weti akarara ouraya maid nenyaya yemari. Pamwe problem tingaipe kumwana asi kuvabereki inenge iri problem. Ngationei vana vedu pavanoswera kuti vari kutamba naanani uye vari kufamba sei. Ndo pazvinozosvika vana ngavaende kumachechi sezvetiri kuona mazuva ano izvo, kuti vana vanoswera vari mumatikitoku nemumachii. Vana ngavaende kumachechi. Munhu haurayiwi, upenyu hwotopera here hwemunhu hwatoenda nenyaya yemari. Tinozviziva kuti zvinenge zvakaoma mudzimba umu. Tese hatitorinawo mari tiri kukweshera. Saka tinoti kune vakomana, batanai naye mukomana uyu anodzidziswa chinozi upenyu, mari inotsvagwa sei. Ndo 2 cents dzangu dzandingapawo pamukomana uyu, sezvo vabereki vacho pamwewo vanhuwo vaishingirirawo kuti mwana wavo aite mune zvakanaka. Saka ndizvo zvinokonzeresa dzimwe nguva kuti vana vana vapinde pane inozi peer pressure. Pressure iriko. Saka tinoti mukomana uyu wakaita zviro zvisingafani kuti zviitwe ngezera rake. Chero zera remunhu wechikuru hatizvitenderi. Mari inoshandwa, mari inotsvagwa. Tine vanhu vatinosangana navo mumarodhi vanononga zvigubhu, vamwe vanofamba vachidaidzira kuti tinotenga simbi. Zvitori nani because haasi kuuraya munhu, uri kutsvaga mari yake mune nzira dzakanaka. Izvi zvekupindira vanhu mudzimba izvi, vakomana regerai. Vakomana regerai. Hatizivi pamwe madrugs, imari dzemadrugs dziri kutsvagwa. Chero nemiwo vabereki vacho vana ava amen. Kudhara taizwa kuti mwana ndewe community. Imimi zvenyu zvamava kuti wangu haazwaro izvi, chionai kwazvinozosvika manje. Saka tinoti kune vanhu vese, upenyu hwemunhu hwakakosha. Munhu haurayiwi, munhu haisi mhukaba. Saka tinotenda nemapurisa nebasa ravakabata. Takaona mukomana ainge atozvishafa, ainge ahwanda. But kana vakomana zvavo vada vanokubata. Saka tinotenda mhuri yeZimbabwe. Kwese kwamuri ikoko, swerai munyasha. Ngatiendei kumachechi tinonamata